Koma kasimba. Nezro waita film. Taenda kunointroduce kwa kune hanzadzi ya Thomas. Angambotaura zvake zvakanzi sisi vanga ane freedom of speech nakadai pakanaka. Tasvika tatambirwa ndavapunda and kana nchienda kudzimba dzavanhu waya nebhodhoro rewine. Ndavaigiro wanzi mafanira white wine ndavapa white wine. Tagara wakutobvunza chichari kanzwa chichi mukuda kutata chino unobva kupi ndataura chichi zvisi zvaizvo. Takutongomwira akanzwa kuti ndofarira sister yacho anzi Catherine akanzwa kuti ndofarira red wine saka tata kutongomwa red wine tichitongotaura chichi amba watanga kudhipisa tikanzi you are strong kadi pamwe kungudzwa pamwe ndine body wombeka strong kanzi hey your hands amema kwenda katasa pasi ndakati ko asi zvakuda kutanza asi Thomas anomba udzona ndibori murume kanzi your hands are like a man alaba shaka takara ndakatsikitsira pasi so ndakatarisa Thomas ndakamti ndene ziso kapedzera na mota amai mwana mota newe Thomas kwa utsudzi hama dzakwe tete vavoka tichatombonzwisisana asi unongoziva hama yemurume ikanetsa inoda kumwiswa weti vanofarira orange crush paachayamba mangu yeketiro ngoisati weti yangu chayema kuseneya do anotyoka kana hama dzevarume idzi ndamudza ndakati iwe udzama dzapa nezvimwe zvinhu zvingataurwa kwauna kwaodzana nimbori murume kanzi hazvinotaurwa ndakati wewe vanomboita freedom of speech yokukomenda maoko acho ya aripo